Hey guys, it's your host Ndinarwo, and welcome once again to One More Time, where we get to showcase talents and hear their works for the first time or one more time. So today we have Ects. So Ects, please introduce yourself. Hello everyone, my name is Ects Rundo. I'm a jazz poet and a traditional musician, and I mix it with hip hop sometimes. So there's a lot of identity crisis in my brain, but still, I'm an artist. Identity crisis. Oh, okay. So I wanted to ask you what inspires you to do your stuff, but now I can pinpoint. What inspires you to do hip hop, poetry, all of it? What inspires me is I'm an artist, so I don't have boundaries. As long as I can do it and you can hear that there's talent, still it's art. So I don't have boundaries. I don't want to myself. Okay, so that is the inspiration you get. Okay, guys, ultimate question, drum roll. Ects, if you had the whole power in the world, what would you change? I would change the Bible. There we go, religion once again. What's wrong with religion? Crown wax. Ndimsikana ndakawanikwa nengonotamba ikurira sezvakaita mai vangu hazvive rudo handina kuna baba ndakakura ndisingazive havana kutombobvira vaenda amai makavatumidza mazita hobho makavashayisa chiremerera dai makangogara mumba kwenyu makagutsikana nemhuri yenyu makaguta poto yenyu dai zvimwe nhasi ndiri kunyorera kuna baba vaikuzama kuti zviite nekuti ndakutsvagai ndakura yamhosva yangu makuda kundipondesa nemapfumo nevamwe hanzi ndiri kutsvaga pfuma indangoya pano ndisina pfungwa dzekuvayeuchidza kuti ndimakasakadzira nhamo ndikavafilise bhedhi vana seni kuvayeuchidza kuti mundarakatadza kuchengetedza uchiva rwake nezuvo kana makambodzwa ndakasvika ndaida kungodzidziswa baskoro the little things matter handina basa nezvandisina kushanda but I hope mune pressure nechamakashandisa chamakavimbisa mukabuda pakati pawo usiku maybe makatiza responsibility maybe makatiza bepa nhau ndakanzwa kuti munoremekedzwa vachangopedza kundipa zvavanga vaunganidza zvezuva iro ramai vakabva vabuditsa mufananidzo bva vatanga kurondedzera hanzi handikwanise kutsanangura musodzi ndakafunga kuti pamwe zvafira mumwoyo pavakatanga kuipatsanura kana nezvinopfuta moto weparafini zvakanzwa udzamu hwezwi rakanyorova kana nembwa dzakahukura saka vanonditi mwana wemusango ndo zvavanondidaidza kubva amai muri sango rinogarika dai ningasina kupisidzira ndipo pakatangira hovhiyo saka pano handisi kutsvaga pfuma yekurarama asi ndikutsvaga pfuma yekudzosera amai chamakavakanganisira muropa mazuva vanga vasina kuzvitarisira saka vaimbozvirambaramba kwandinobva hakuna vamwe ndindega zaire gondo saka musavatsvagira maexcuse hazvive rudo handina kuna baba wandakakura ndisingazive asi ndazokutsvagai ndakura nekuti dambudziko riripo ndimakarigadza hazvirevi rudo handina hazvirevi rudo handina rudo ndinarwo asi ndakakushaya rudo ndinarwo asi makashayika hazvirevi rudo handina That was awesome. Guys, what do you say about such talent? Don't pay one on. As never went to potato. Otherwise, this was really awesome. And we're coming to the end of our show. And I'm really sorry about that. I think I have to Rundo Ndinarwo. So, tip of the day. I just wanted to tell you, we all have dreams, visions, fruitful juices of imaginations.
but as much as you might have a dream, you gotta wake up and make it a reality. So atidi wasingadu showcase my talents handika, atidi onogara munjema handika. Okay, I think that's Susana. Ects, thank you so much for coming. It was wonderful having you here. Such great talent. So guys, this is it. See you next time on One More Time. And don't forget to subscribe to our channel.